Kazoi muri Zimbabwe kusangana zvakare muchirongwa chenyu chirongwa chemhuri chirongwa chamunofarira chirongwa chinonzi Another Level rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba muchirongwa chanhasi ehe pa Another Level sekuziva kwa munoita imimi tinounza ma artists akasiyana siyana ehe baba chamu vazviita zvakare munorangarira ndakambobuda nemumwe muimbi zvakare anoridzana baba chamu nhasi zvakare ndina Hey, mumwe muimbi anoridza nawo baba chamu ndikutaura nezva Leonard Karikoga Jakata. Ndinoda kuti ndisire mkoma vari pano nguva vakutsanangura kuti ivo ndiwani asi ini ndoaziva nezita rekuti Yuki. Ndizvo. Ndizvo somkoma Andrew chemakasimba here? Inini ndiri nani zvangu ndoda kuti ndikusiyei muri panapa muri mega muchikurukura nemhuri yeZimbabwe. Kadie muri Zimbabwe tarangu ndoto wa Yuki Maxwell Kanzara takakura pa Alaska Mine kuchinoi ndinimba na Pastor Leonard Jakata sa dancer nema backing vocalist but now tine album rangu anakabudisa this year muna June nonzi signal zvo kuimba zvindakatanga 2001 pandakatora na baba chamu ku Alaska Mine ndiri hari mwana wechikoro chacho ndikadiki diki chako sanga takangotamba pa stage zvezve bachama kwati ah mningina uyu anenge ane chipo uyu ndobva atangokutana ne almost every year chitaura svika ndapedza form 4 vazomutora 2001 taka join as All Stars but now ndakwasa kuzvitaura zvangu ndochiti zvimiriro ndeganiwo but ndiku band kwa baba chama ikoko ndokwandiri sa backing vocalist wavo ndiri dancer zvakare as for now ndauya ne album rangu nonzi signal ndura ndofamba naro ndiripo pala zvino esos mazvinzwa vauya ne album rinonzi signal asi tisati tatanga kutaura hedu nezvenyaya dzemhanzi tingade kutanga tambozva personal life yenyu makaroora here kana makaroora mukadzi wenyu anonzi ani mune mhuri dzakamira sei alright inini ndinonzi baba talent mukadzi wangu anonzi previous bebe first born yangu anonzi talent second born anonzi Ashley ndogara ku Glenview 3 muna 17 ndomandinogara imomo ndomamirira akaita mhuri yangu for now tichida kutera gwara renyu remhanzi mati mimi kuna Leonard Jakata makajoina rini tingati paive ne album ripi nguva yamakapinda imimi panguva ndakapinda ku Zimo Stars paive ne album renzi mbikira takatozobuda ndatovako 2001 ndo first album rangu ndakaita ndina baba chama iroro svika for now tichiri tese tiri ikoko zvakare kwa baba chama tingati pama recordings avo ese ndikapika munoti aka ndoka song anondiitira kana masvika pa stage inini seni hangu ndakazvimirira ka pane song inonzi andina wangu iri pana ndingaite sei ndo song yakandipinza basa iyoyo andakatamba kwa Alaska Mine zvakata auya pa Christmas saka ndo yanga the best song yangu ini ndori fani ya baba chama kana kuchinzana kudai so saka ndo song andofarira even takata ma big show ndotoita hamdara kuti ndite pa wakapa madimaridza song yangu ndaisunga hata ya song yakarira ka handonza mu yangu kuti amanyawi chacho kuti panapa napa basa panapa ewa zvinofadza tauya tasvika pa album renyu ramabura riri kupfungaira hutsiri ndizvipi zvamungade kuti taura pamusoro paro album irori veruzhinji ndeke dzipi nziyo dzavangatarisire dzamunofungidza kuti ii neii ndofunga dzichanyanya kuvafadza inini kana katarisa pa album rangu nonzi signal pane inonzi nguva iri mu top 20 kukakula top 20 ya ndoye kuti farwe nevanhu iyoyo then imwe inonzi zinoerema itori ne video inopewa pa Zimbit inoridzwaridzwa saka ndinoti nguva ndakatana time mubande kozoti nhare iripo futi kuti nitsinitse pari pari radio Zimbabwe dzakangoti wande wande dziripo asi masungu zvacho eseka ari kufarwa nevanhu akagamuchirwa zvakanaka ndichitenda futi na Pastor Jakata vakandipawo mukana kuti ndirekodhewo nemazora fans ndinokutenda ine support yamunondipa iyoyoyo ndoti Mwari vakuitire zvakanaka right tiri kuongorora mhanzi yenyu pandanga ndichitera hangu mhanzi yenyu ndanga ndichinzwa kunge
pana baba acham pane role yavaka play here pa new album yenyika kana kuti havatoripo zvachose role yakaplaya baba chamu ndiye advice kuti baba munini apaita so asi pa pa recording voice rip hapana voice rava ipapo ndini ndaimba ipapo vangu acho ndezvibeka ndegani pange pacho ndichibekwa nevangu vaindi bekwa vasikana vaindi bekawo asi voice baba chamu ipapo aripo zvaro. Wangu voice aripo pa ndinzwa beat yacho so panachiterera so nachinzwa kuti ndee ndikuterera baba achamu tipa beat ipapo ka andirambe inini ndi mwana akakurira muzora music ndichiri muzora music 21 years ndina baba chamu saka hapana pandaidza beat like ile kwa chibadura kana kuti ile kwa mashakada no izvo zvazviite ndotova close ne beat ile kwa pasta shakata iroro ndoraka ndigroma saka ndiri mupoto ya pasta shakata saka dzosaka bitra chiro rakatirekere ikoko because ndo kubasa ndo kandisa music saka music obviously inototedekera ikoko but nokufamba kwanguvawo chapata tsvaka ma busy achida singo siana siana no sukata budo mavari but for now trimuzora music momo ndo materimo. Ramangwana reju muri kurona rakamira se muda kuramba muri pasi pa pasta here kana kuti munoti one day ndichazengenda zvimirira kana ndakatarisa music industry sokugira nakwanakata na baba chamu vakati bamunini for now tombo senza 3 tese but asikana machinge maibva mega muzoti bamuningapa mati ibve ndozongokurumurai but shuo changu ioninika toda kuvawo bigiwo ndosokwasa kuzozimirirawo ndandigawo simamirirawo anozvita mabendi mahombewo vakatangawo vati vadike muno vatanga uri muhombe unotanga uri mudike uchikurawo chikurawo kusvika wakuzvionerawo asi tarisoro yangu ininika ndekuti ndive big ndivewo sababa chamu ndivewo semamwe mamusinza wakati kurei pamusoro pangu inini ende muri kure zvakadi nechishuo chenyu handisi kure zvakanyanya sterek ndiri mudhuze asi ndakangomirira nguva yamwari ndosaka ndakati nguva yamwari inenge chembere kufamba kwayo zvishomano zvishoma ndinotinosvika chete chembere kana ichifamba inosvika chete kwairikuyaaambere bat chikusvika zvayo ka inongoda mwoyo murefu kuti isvike nditori nesong yandakaimba nezvichembere iyoyo inonzi nguva yandakatanatai mubande maisokuitirira munozoti kufamba kwechembere zvishomano zvishoma asi inosvika imirirei saka nguva yamwari inosvika haine kuti ndichavawo bigiwo semabigi akaitawo vamwewo nenguva yamwari pa manzi yenyu zvakakutorerai nguva yakadini kuti muzoti ndapedza albhamu rangu rese raibva inini zvakatitorerao ndakatanga kurekodha last year mulockdown yekutangatanga yeye saka zvakanditorera 8 months kuti ndikwanise kurekodha albhamu rese panga pacho taidisturbo tatapinda mutown unzi musi kupindika tombodzokera kumba saka ndozvimwe zvakanditorera nguva asi nguva yandakatora inini zvakanditorera 8 months kuti ndikwanise kurekodha albhamu irori. Right, ndiri kuona pari zvino Leonard Shakata haasi kunyanya kuburitsa mhanzi semaburitsiro aiita kare. Tarisa with that background spaghetti takamuburitsa last year iyo aburitsa albhamu rake. This time tiri kuona maburitsa renyu hamusi kuplota here yekuda kutiza baba achamu inini hangu ka handingati ndikuplota kuda kuvatiza because initanga kupinda mustudio ka ndakatanga ndagara navo pasi kuti mufundisi indafunga kudai mfundisi vakanditi aiwa bamunini uyo ndokukura kwacho inini kana chipo chenyu anikarambe chipo chenyu chindire mberi inini itai zvamunode kuita asi kuti pfungwa dzokuda kuvatiza ka aiwa pfungwa dzokuvatiza ngu handina asi kana chinge ndazokurawo ndivo vachandirumura kuti munin'ina unenge wati ibvei apa chifamba negwaro iri uchidai ndotarisiro yangu kuti ndizorumurwa naivo pasta shakata. Right, toti mamega zviya marumurwa muri kutarisira kuchinja beat here kana kuti icharamba iri iyoyo beat tatichinjei apo nepapo tichitesta market but for now beat tokababa chamuka ndotongorera mupfungwa dzangu sezvo iri yemusic yakandirera iyoyo saka ivo ndada kukumbusana songa ine beat acho obva inorekera ikoko but nokufamba kwenguva ka ndichaita ndichinja kuti beat mchana kuti kusvika nasvika ndane beat zvangu chairo chairo. Tiri kuona maburitsa albhamu renyu idzva iri ko vanoda mhanzi yenyu vangaiwane sei? Alright, payoutube iripo Yuki Maxwell Kanzara iripo pamusic iripo ivi pavideo futi payoutube futi vangoklika Yuki Maxwell Kanzara music inowanika iripo vanoda kundibatawo
makasunga kutula number zangu 0773-422-182 0773-422-182 makasunga kundibata ipapu kungoti pa matanga ma kuda kurekoda album kwa vane COVID saka ndanganduda kuziva kuti babacha muwanombo kupaiwa here time yekuti vasati vatanga kuridza ivo imimi munge muri pa stage izvo takaita izviite ndokubva kudhara taiti show isati yatanga zvezvika taiita sound check panga pacho spaghetti airidza masongs ake panga pacho band leader wedu Bizek airidza masongs ake but inini hangu ka ndanga sanda kuridza masongs angu pozina sanda nda record hangu asi dzimwe dzenguva tengo ta sound check tengo ta baba chama kuti bamunini test my mic saka ndango inga ndango imba any song yango ya ipapo ipapo saka ndo zvimwe zvakanipa confidence kuti inini ka tofana ngani ndichipinda studio ndo mbore kuti hapa murangu saka ndo kutisa kuti tatanga mashoko zvibaba chama changa chinipa mukanawo is getting raised and chingo imba masungu zvangu 2 3 tsika iwa vazo yao kuti continue ne baba chama pa stage pa Mune rezora munoti ira mufe makari kanganwa munyaya dzezvemimhanzi. Zora iri nakakanganuka 2001 kuswa 30 May pakauya baba chamu kwa Alaska Mino. Inini wo ndasa fungira kuti zvaya baba chamu kushow. Tingabvita yatese kuno kuHarare here. Saka ndakashamiswa ngumusi hadu vati bamunini. Maine bege here. Tata bege chi antina. Ndo vatuma mwanzi Mr. Kupara aiva manager nguva cheyoyo. Wati Mr. Kupara endaina Yuki kwa Alaska montra big rake then chipedza show totangwa naye kwa Harare pamuswa choka ndakaita sendirikurota but zvaitoitika mupenyu wangu izvozvo iroro ndozvara sakangana iroro ira makari kuroto iroro ndozvara sakangana mupenyu wangu iroro so in other words amuna mumwe musiyeno wamakamboita naye kunze kwa baba achamu 2008 ndakambo joina kutakataka kwatungai moyo Mm-hmm. Na hangu itazwe 8 months Tenu randa zukafutuko kwa baba chamu Wakaenda uruwe gero, watu makaenda maka tuwandi Ndakani anitinde gani papo kwa tunga imo Ndakani tangu nitinde gani Nangu shanda 8 months yo Saka freedom ya ndawe inayo kwa baba chamu Ne, anaka sana iliku kutakataka kakatata It's better kuni chini kuzuketa kwa baba chamu Ndoku nige kune future yangu koko For sure, ndoku ne future yangu koko kwa pastor Jagat Makasha nda zvakadi na tonga imwe. Tonga imwe tashale zvakanaka. Handasi nangu problem na tonga imwe. Pangoti maconditions anongo akajaira kuzimo stars. Usvika kutakataka zvino zvakati siyani. Saka ndazvata kwanti kuno koko ku right. But freedom ende wana kuzimo stars. Kuno kwaswasa kuiwana. Izopeta ngo chi ndidzokere chi kwa kuzimo stars. Ndomadzokera andakasvita kwa pastor zvakate koko. Mure Zimbabwe regai timboita tichinwira mvura. Yakwana nguva iya muri Zimbabwe yamunotumira mibvunzo yenyu tichipindura ehe nhasi tina Yuki mamunzwa akaridza na tonga imoyo uyezve ari kushanda na baba chamu Leonard Karikoga Jakata ehe mubvunzo wekutanga wabva kuna Mkoma Z vari muno muZimbabwe hanzi saka mava nechikwata chenyu here kana kuti muchiriko kwa Jakata ndofunga zvambotipindurwe maybe mungangoda kuedera Okay, for now ndichiti kwa pastor Jakata ndokwa ndichiri ikoko hansati hangu ndani chikwata asi pandaka rekodha ndakaridza nema session musicians vakati siyanei siyanei api iwayo vamwe vacho havadi kuzikana mastavo asi nana George Chembe ndo munhu papa tongo adza lead vamwe vacho T1 anadza base kwedu na Nosh Marithim vamwe vacho havadi kuzikanwa kuti kutivarimo mabasa mavo havadi kuzikanwa tichiendera mberi pane mubvunzo wabva kuna Mr. Mapranga vari ku South Africa hanzi makatanga rini zvemimhanzi music yenyu ndezora here kuti vakatanga rini zvemimhanzi mazvinzwa music ndezora here ndanzwa kunge vapapindura ipapo handiti ya music izora yoyo zvemimhanzi tatanga 2001 tane 21 years team music industry mom 21 years
kana ndisinga kanganise vafana vazhinji ndingari pa 21 ndo ari kuma university kawo. Muri mukati mekubika mhanzi. Icho kwadi ichocho. Right. Panapa tina Mkoma Bothwo Mlambo. Awa ndova ziva mtsigiri mkuru we Drewmas Media vari kuinyanga. Anzi, you are sounding more like Thomas Makion. Why can't you be yourself? Like music ine kamwe kakanodzira karipo ipapo. Vakawando vanoti akutange Thomas Makion, vamwe votange zvakatawo, but ini nda try my best. Kuti ndishatse my own voice. I think ini ndo voice rangu iroro. Ase munhu ndakagrumwa napasta zvakataka. Kakureketa ikokoka akashayiki. Asi iroro ndo voice rangu chaikira andaka use iroro. Ndo nomo voice rangu iroro andakashandisa. Saka zvinobva zvapindura because zvakata Makion vanga vari same. Exactly. Saka kana uchiridza kunge Makion uridza kunge zvakata. Yes, ndeka ndinodzera kamwe karipo. Saka ndatombotsvaka kuti ndinzvenge. But ndo zvakabuda ipapo. Saka kureva kuti ndo voice rangu iroro. Azoendera mberi zvakare Mlambo achiti izvo. Bend renyu rakamira sei? Hamuna bend kaimi? So far bend andina so far. Hanzi zvakare munhu mumwe chete ari kubvunza. Hanzi mune ukama here na the late Daniel Kanzara, former dancer wa OKZ kuzim Osters? Ukama atina ende andito muzivi. Zitari kuti Daniel kandatonzirawo panapa asi madensa andaiziva inini ka hapana akanetsa kuti Daniel isine kuti shaka kuti Kanzara aiwa hapana ndatosunzirawo panapa. Muri Zimbabwe chimwe chandingade kuti muzende chekuti nevarume ivava ve Zim Osters aiwa takashanda tese zvakanyanyisa kunyanya ndichiri ku ZBC. Taenda kuma shows tese kubva muno Harare tinosvika kwa Mutare. Aicho kwade. Aiwa yanga ritouring chai chai. For days atakura ma bag tichienda hari zoka kuma. Exactly, tiri musango ne. Timabhashura chai chai. Ne Zim Osters. Icho kwade, no stand chai. Ndaisa bva ma guitar ke. Ai mai sapa, kuti makaya akakushoka. Mai kana bakona penyu zvenyuka. Uchiona zve. Saka tingotendawo Mwari nenguva cheyo yobva takabva tikare tese. Nhasi tangosangana saka hai nguva tingotendawo kuna nguna Mwari iyo. Plus Mkoma Jakarta vaindi jaidza because ndaiti ndikapinda musho ndobva ndatengerwa kakoko kana kafanta ndogara hangu pa side. Maona maita kuvuroba ava kuti aiwa zvamada torai vakona iyi. Aiwa tinotenda. Aiwa tinotenda. Ndiwo Mkoma vatanga tinawo muchirongwa chedu another level Mkoma Yuki. Mati your full name ndirikurangara sene Mkanzara. Yes, Yuki Maxwell Kanzara. Maxwell. A full name Maxwell Kanzara. Yuki is a stage name. It's a good you can get a UK. The moon was a good one. I'm fine. Kayuti. Saka, I don't know the UK, Pabu. Saka, UK. Takatu and Indegi. Kuya, Munam Zimbabwe. Makari Pirwe, Koko, Ragana Guti. The Apple go to Trigulan and Shokolandan. Saka, and I'm going to drink a small boat. I'm going to go to the UK. Nchatangarira inini ka ndiye ku UK ikoko bozi ka musoche woka ndakabva vamwe dzangu zvita kuputika nema coins bozi nda bozi ngacho yoka that na zozo na nomen the late mnonga mnomziwa saka nomara aidzi nomara 5 saka kwaiti zozo inini kadike pakatapa nomen uko saka nyekuti nye age futi ka data advantage ta kamfana kadika. Oh, Mari, no good, don't go to Mari. From such a walk, and have a maquins that was Ramongo with Esso. Sandoshu and Do Ranga Rayo, Niame Yoko Botswana, Kugaborono, Kaiwa, and get a good show. Of a man to Fungisa, Nomara 5. Taiwira na zvikuru plus pane imwe nguva zvakare yakanga kumbopota chiyako ZBC achipresenta ezomugido. Yes, icho kwade. Ndofunga ari worth kuti tombomuitira forever missed tichaona kana chera vanditendera tombotsvaga hama dzacho nemi vaishanda naye timbomurangarira zvikuru. Ndaimona imborwa chirwa engineering. DJ yaka engineer aita zvakawanda nomara. So rest in peace.
afa zvishuwere munhu bhozi kuti uzoti ano mina afa unoramba kuti ha ana mhofa zvikomba kwawo so kuti hashwa mwangu afa afa banapa senge dingenge dingo ya mwari vanenge vangotongawo zvinorwadza vasara pati atomurangarira nomara 5 Esengwa dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Panguva ino, tisatita oneka, tisatita enda. Toda kuti, timbo, ona mkoma UK, vachiru ama danso, awo ayaya. Apa mande juma mkoma wangu hapa. Hozika, nukutambaka, nukakumba, zuri mfungoti, nasungo nutamba. Semuna juma manjika. Semuna ni talent. Asinto zwa maigara mchijungwa kai mchizi. Uko kune bira, mzee bira, uko kune chi. Itai juma. Atai uza, watu msua kati. Tine show. Sasa nazi manjika, ama ni juma. Asi sa denza. Anizo shaya, shokupa. Watsigiri. Asi musati matanga kutamba shakari. Ndoto tipa oba mnyuwa ni mumbo ndi imbira kambo one. Oh, one is a good eh. All right. Don't buy my county, Snurim. No, best song young. Snurim, my gambro of Tina Thomas Makion. Eh, what's that neighbor, my mammy Sinska? Eh, neighbors is not Snurika Munich. Snurika Gugleni, you think I could put a Susan with it. Message in with it. As in my imbira does with a manchin. Do I say, Anna Gosiana? As he message at neighbor, my mammy Sinska, you with it. Kashinka Munangam Chimba Namozenik. Eh, so Sangana, what's the Kanarum Sinska? Ndikwasa kuti nhamo yenyu kome ndimi kandoita yangu inini ndeimba se yangu asi nechimba nhamo yenyu imi saka sinorema alright tikambo garagara ngati rangaridzane tisambo kanganwa kuti rakaremara zino iri yama yangu rinongo sekerera newarakamaka rakaremara zino iri yama yangu Rinongo sekerera newarakamaka pachenjerere pachenjerere Rinongo sekerera newarakamaka ndovhuisa rangu iroro Aiwa ndinotenda zvikuru yengo sekerana ikai ndobata zvapa nemwe munhu video redu richingotanga ku premiere red Drewmas Media angatokanda aka bata zvati zvino irema izvino irema yemani kozva ofwanzwa autokomenta apane ngaka subscriber kuti atera achingoti ya kuti songwe yekangomaka inondibata kozini inondirwadza vakangoimbozva zvakasangana zvomuupenyu kuti munhu ka anoya se anokufarira asi ananga nechinangwa chake And the Kutaki in the Nebuka, but the Napasta Shakata. Find the Rana, you keep an up. Cut in a basic, canagutina, and a spaghetti. Then walk close now, Shakata, watch with the manjiga. In any watch a manjo or snappers and any owners in the moon snappers a man. Second one to Manera. Those Nerema. Oh, to Sugar Ball, good. As imagine, I'm sure I'm going to.
Oh.